Chitungwiza raita sei? Iripo here? Bamber na ZANU-PF! Bamber na President Emerson Mnangagwa! Handisi kukunzwai kuti mune simba rakasimba. Munaro here? Bamber na kuwina ma-elections! Nyika! Nyika! 2023! Pasi na China! Pasi nekuparadza nyika yedu. Pasi nevanotsvaga vanoenda kunotsvaga vatorwa kuti vazokutonga imundo. Bambari naPresident Emerson Mnangagwa. Bambari naPresident Emerson Mnangagwa. Chitungwiza hoyo! St. Mary's hoyo! Zimbabwe hoyo! Pasi nemhando. Vakabata chitanda cheruzha Comrade Mike Bima vari member yePolitburo variwo National Political Commissar wedu webato riri kutonga. Vanotedzera mutungamiri wenyika vari munyori wechipiri Colonel Retired KCD Mohadi, Santigaro vebato redu riri kutonga vari zvakare gurukota rezvekudzivirirwa kwenyika nekutungamirira varwi vehondo vanoremekedzwa Comrade Opa Zvipange Chamu Muchinguri Kashiri, gurukota rinoona nezvedunhu rino reHarare nekubudirira kwedunhu rino riri kutambura haro nekushayiwa mvura, tsvina ichiwanikwa pese pese. Ndafara kuti vazvitaura pano ndozvatinoda kuti musi wemugovera, musi wa 26 kurume, pamunonoti tsepete ngoisa pamasvingo mobvisa vanhu vasina nebasa, vauraya nyika, vauraya madhorobha edu, vauraya malocations edu. Comrade Oliver Chidau, Sachigaro vebato riri kutonga muno muHarare, muguta reHarare, Comrade Goodwill Smith-Simirebwa, member zePolitburo Central Committee, National Assembly, Women's League, Youth League, National Consultative Assembly, muripo pano mose tinokugamuchirai.
madzimambo edu mose muri pano, zvikuru sei vaseke Vuramai vanevhu ratakatsika, avo vatori venhau muripo pano, makomrades vose mauya pano muzuva rakakosha ranhasi. Tinoriti rakakosha nekuti mukuru nemunyarikani wedu mukuru wenyika nemunyarikani wedu mukuru zuva ranhasi vauya kuti vazoita musangano mukuru uyu nemi pamwe chete kuno kuSt Mary's muChitungwiza. Chitungwiza tinoiziva nzvimbo ino nerungano rukuru kubva nguva dzana Chaminuka Mufemberi. Yezotauya muhondo yechipiri, Chitungwiza yakava nzvimbo yakachengeta makomrades vakawanda vakange vabva muhondo, varwi vesununguko. Muno muChitungwiza munoziva. Chitungwiza zvakare rakava nzvimbo yakabva vana vakawanda vachienda kuhondo. Iyo Chitungwiza tinoikudziridza mushure mekunge vana Smith vada kuteedzera zvakanga zvaitwa kuSouth Africa zvekuvaka vana Soweto, kuvaka inzi madormitory towns, maizobviswa vanhu vachienda kunosenza kumaguta kwaigara varungu. Ndokuvakwa kwakaitwa Chitungwiza. Chitungwiza yaifanirwa kuva dormitory revanhu vanozoenda kunosenza kuHarare, asi vanhu vakati kwete, takuenda kunozvisunungura. Kusvikira 1979 pauya papera hondo yechimurenga muchiunzwa varwi vesununguko kutanga kugara muno muChitungwiza pamwe nevashoma vakanga vachigara muno muChitungwiza. Saka rungano urwu runotirakidza kuti Chitungwiza inzvimbo inovimbika, inzvimbo yakaita basa guru. Ko mweya waRegion uyu wakupindai wanga wabva kupi? Wekuti chokwadi here tsvina yoyerera iri pamba, poshaika mvura, vanhu vachiwana mvura kamwechetedwa Sondo. Yezobhorapo razotanga kuvakwa neSecond Republic inotungamirirwa navaMnangagwa. Vachataura vaMnangagwa tauya ndo vane mashoko akawanda vachataura kuti chii chavachaita kupedza dambudziko remvura reHarare, reChitungwiza, reZimbabwe jekerere. Chii chavachaita kuti madhorobha achene, chii chavachaita kuti madhorobha nenzvimbo dzese mumaruwa munogara ruzhinji, migwagwa igadzirwe imomo. Isu tinoda kuita hunhu hwedu hunoita kuti tinzi vanhu veZimbabwe. Hatisi mhuka, hatigare semhuka.
tiri tese here. Haungomira kungoroti ini ndinoda kungoopoza asi pasina chaunenge waita. Unenge waitei paunoti ichi chakaipa 20 years mese hwangu huswa muromo ndo chiichocho. Moitafanika panofura nyati here. Ndizvozvo zvatinoda here naye mhuri yeZimbabwe. Moteerera zvakakwana kana mukuru wenyika vakutaura. Vari kuti hapana munhu achasara, hapana nzvimbo inosara isina kubudirira muno muZimbabwe. Zvino isu muZANU-PF chatinoda ndechekuti mose mhuri yeZimbabwe, imi veSt. Mary's, imi veChitumwiza makatungamirira, movhotera makandidate amarakidzwa pano nevari munyika mumatamamana ese enyika. Movavhotera kuti vapinde muparamendi, movavhotera kuti vapinde mukanzuru. Tichenese maguta edu, tivake nyika yedu. Ndozvatinoda, ndozvatirikuda kuti mugovera uchiuya tose tomuka Zimbabwe jekerere matamamana enyika tonovhota zvakakwana. Tinoinovhota tese zvakakwana here? Aiwa, handei tinoita izvozvo. Nyika inovakwa nevene vayo. Hakuna munhu achabva kunze kweZimbabwe kuzovaka nyika ino. Tisu tinoivaka, tisu tichabvisa tsvina yese iri kuyerera iyi, tisu tichavaka migwagwa iyi, tisu tichaita kuti titi haiwa Zimbabwe, kana Jehovha akaburuka kudenga anoda kugara munyika ino yeZimbabwe.